kana vachifarana mainini zvinokudzwa handiti wapinda ira okay. Tembo inini ndingaite senge ndakuita makuhwa tiri vari kungonyara kukuudzai kuti mwana ashata mwana akazvitakura saka kuti aende kuchikoro tata akushaya kuti anoenda sei amene vakazvidiscover anenge atone 1 month 2 months dzenhumbu saka vakabva vangoti chigara nekuti apa tiri mukomana wacho mwana wechikoro saka kuti munhu aende kuchikoro nenhumbu hazvichaitika ndopatakabva tangoti haanga achigara pa iwo maininipa wanga wakandiudza because taitira kuda kufunga chiuda kutira kufembera kuti chaangatadzirisire kuenda mwana kuchikoro chii chaangamirire chii mari zvaiye kuti netse yaitinetsa zvokuti pamatotaura pai kuti mari aidzingirwe munhu matotipa eheki isakamboita kakufungira maina akatombotaura akada kuti asi kuti pamwe mwana alright wakati asi kuti alright no it's fine it's okay kuti kasi kuti pamwe mwana ashata kuti pamwe pane zvakaitika handitika nekuti kukura kako panowanika zvinowanika inenge uchingotyawo kuti tikaudza hama pamwe ndo pakutanga kusekwa saka ichokwadi ndizvo zvirimo chero zvikanzi kune vazoseka kune vazotaura kune vazodii but panotsvaka nzira yokugadzirisa vantu toita se toenda kumberi ndo patachitake kungozoenda kana kumusha chadzokere kuchikoro kuti life yemunhu ichichinja direction ka nokuda kwemistake inenge yaitika isu vabereki tiripo handifunga kuti kuranga zvakanaka iko tomiita sei zvakangodaro nyaya dzacho dzinongofambirana neyandatanga kutaura iyo yemafizi neyo yekuti munhu afanira kugara pamwe nekuti mutemo chaiwo unotendera kuti mwana kunyange akanzi akazvitakura handiti anobvumidzwa kuenda kuchikoro anobvumidzwa kuenda otonodzidza otongokontinya nemastudies ake akoko zvichaitwa sei itsaona toti imistake yatongoitika handiti but munhu haangagareka munhu haanga achibva atokata upenyu hwake anobvumidzwa kuenda kuchikoro kana azosvika paanosvika paakuona kuti pamwe zvaakundiremera nenyaya yekuti uku munhu akazvitakura uku ruda kukonsera nechikoro kuri kunzi ambomira handitika aita delivery yake handiti abatsirwa mwana atopo anobvumidzwa kubva adzokera kuchikoro handitika tembo kana muchiti mutemo mukutaura mutemo wenyu wekuharare here kana kuti mutemo inosiyana izvi ndo zvinototariswa nehurumende chai hurumende yedu iyo unototonga munhu wese ari munhu ndo inotaura kuti mwana ane nhumbu anobvumidzwa kuenda kuchikoro anobatsirwa achipedza anobvumidzwa kunosimudzira ende achitoenda kuchikoroditi maronga zvamaronga munhu ari kuchengetwa ari kudii zvinototenderwa chikoro chese chinototenderwa kuti paitwe mabreaks ebreastfeeding handitika kuyamwiswa kwemwana zvekuti imimi marongero amunenge maita ndeyekuziva kuti alright kana zvakanzi na10 tinokwanisa kuuya oya nemwana vamwe vachitoo zvavari kuita vari kutamba muground iyo kako munhu ane responsibility oyamisa mwana munoona Patricia chikoro aichida but zvinoitika mwana angosangana mwoyo wangu wanga uchirwadza ipapa kuti shuwa mwana utosiyira chikoro panzira form 3 nekugona kwaaita haana kungobvira akaita number 2 haana number 1 angapete number half haaite 1 chete zvino saka ndipo pane nyaya yekuti pane kubatiswa zvakaita kunge izvozvo kuti apa pasi kunzi pari kukurudzirwa kunzi alright saka chiitai zvamunongoda vana ndizvozvo but kuziva kuti kunyange zvikanzi panoitika zvinozosvika pamwe manje anozosvika hake kuenda vamwewo vanokutaura vamwewo pamwe anenge akarepiwa naticha kana chii saka pamwe ndianengakunzi pane incident inenge yakaitika ipapo handitika pachikoro pamwe havamuzomitiswa pamwe mumwe anodzidza navo kana kuti idzo dzinyaya dzerepu dzaitikira munharaunda iyo nyaya yekuti munoziva vana kusekana kudii zvinotenderwa kuti headmaster chaanogona kunyora transfer letter mwana akutransfer akubva pachikoro pasingamuzive akonotanga but dingindira hombe rinenge ringoripo nderekuti upenyu rukufanira kuenderera mberi ndizvo nekuti kune vamwe wekuti akungozi akamitiswa moyo wangu watobuda ipa handisire
upenyu hapane kumira mukasangana nemumwe munhu izvezvi achingodemba kuti 1960 chakati dai ndakapedza chikoro aiwa saka kana uri urongo hwehurumende hwokuti zvitori pamutemo kuti mwana ngaadzokera kuzama kuti panenge papotseka pogadziriswa upenyu hodi kufambira mberi kuti mwana anzi agara maita temo ameno kwaenda ukuka achingodzoka mangwana ndakutonanga naye ikoko kana achinyara ipapa ndakuti anyorerwe iyo yamataura transfer tomisa apo pachikla makono handiti aiwa maita temo maita basi saka ndimiriro drinkire hamuyongongo watobuda ipa pamusoro inwezeni